vatariri, tiri kuenderera mberi muchikamu chino neshamwari dzedu vachitipa nyaya dzekundiso dzatingati pachirungu masuccess stories. Ndinoziva kuti zvasumudza mweya yevanhu vakawanda nekuti pada zvataingosairira taakutoona kuti ndokwakutopiwa upenyu. Kune vamwe vana vari kurarama neurema, vapa mhuri dzenyu upenyu, vapa mhuri dzenyu mazano. Hanzi mananga chenga yose hapana irisina mhodzi. Nai munhu wese akakosha. Nhasi tiri kutaura nekundiso. Saka ndoda kumbonzwa panyaya yatakaita ongororo, nyaya yekudanana kani, kuti varume vachipfimba vasikana, vasikana vachipfimba vakomana, zviri kufamba seiko? Hazvisi kukunetsa here? Ndanzwa baba vachiti vane mudzimai wavo. Tinozvitenda kaizvo kurakidza kuti vakapinda rudo. Munyaya dzerudo idzi hazvigozhe here kunzi pamwe vemhuri vanoti ndochi ichocho, pamwe iye wawada wacho anozoti unozodini mangwana? Zvinofamba sei? Zvese ngatizvibate. Ini ndakaita rombo rakanaka rekuti ndinoshanda nemumwe akaremara. Mufunge zvenyu, kune vasingazive vanonzi vari ignorant nechirungu, vanoona pane dambudziko, asi mukushanda kwandinoita nevakaremara, rudo ruri kuratidza kuti harisi kutadziswa nekuremara. Mufunge zvenyu. Ndinotenda nemukana. Mashoko makukutu 9. Regai ndibenda kuna flow semusikana wechidiki. Nyaya dzekudanana idzi vanombouya here vachiti kana kuti zvinofamba sei? Panapa ndepekutaurirana chokwadi. Nai aiwa, vanombouya havo, but nyaya dzeurema dzichine challenge nekuti vakomana I think vane ignorance. Zvozosiyana nemunhukadzi. Ukada kuona vanhurume vava neurema vakaroora, because mukadzi anogona kungo accepta kuti izvi zviri right, but because of the gender roles dzinoexpectwa kunzi akakutarisa anombofunga kuti saka niyeyuyu achagona kundibikira here, achagona kuzomhanya nezvemumba here. Zvinhu zvakawanda zvinoexpectwa nekuti culture yedu yakatidzidzisa kuti mukadzi ndiye anomisa imba. Saka zvinhu izvozvo ndo zvinozopa challenge pavasikana, and then that's why muchizoona kuchizonyanya kuti vasikana vanozopindana mukuabuswa nekuti unenge wakutsvaga rudo in the wrong ways. Saka mashoko makukutu naye ari kutaurwa. Handiti muri kuzviona? Asika vanhu kana tikaenda pachikeroka, muri kuona here kuti vasikana nemadzimai vahwinaka? Nekuti manzwa kuti madzimai haatambudzike nazvo, vanoroorwa nemurume wakaremara vasina kana kumbozvifunga, vanotarisa rudo. Asi varume hanzi ndo vanodononga kuti achawacha here uyu, acharima here uyu, achanochengeta, nekuti vanenge vachidira munhu zvinhu zvisiririzvo. Isu tiri kuti pachikamu chino, kana uchidira mume wako rudo harunei nezvakawanda, naiga rudo kudanana chete. Saka kana muchidanana ngamudananei. Ini ndinoda kutsanangura ndichiti tine vanonzwa vakomana, vanonzwa vanenge vachida kuti torera vasikana vedu isusu vasikana vasinganzwi. Then tozoitawo vasikana vamwe vedu vasinganzwi vanodawo vakomana vasinganzwi. Zviri pese, zviri pakasiyana siyana. Asi dambudziko hombe ratinozoita patine taakuzoti taakuroorana, tikaroorana zvedu tiri tega vasinganzwi tese, hapana chakaipa. Tinoitawo vana vedu vanonzwawo sezvangotaurwa navamwe baba maita basa. Ndizvozvo mashoko makukutu abva atsanangura mubvunzo ingadare ine vamwe kuti zvino ukaroora asinganzwe ko vana vanenge vakadini. Zvese izvozvi urema hwedu haubatire urwere huriko kunze uku ndo hamungadai muchitotya kuti haikone ngonorara pese nekuti kune mukondombera, kune shura matongo. Ndozvamunofanira kutya izvozvo, kwete kutya kuremara kwevanhu. Asi zvokutorerana vakomana nevasikana, aiwaka musatorerane. Handiti ukaona wakechwa nemumweka chitsvagowo wako kukechaka. Unoda kukecha umwe kuraura mudhishi? Hatidi izvozvo. Ndakumboya pana Trishela. Ndizvozvo ndazoribata staria. Chokwadi. Chekutanga ndoda
pindura mimwe mibvunzo yandanzwa ichitaurwa. Hongu chokwadi, umwe urema hwakaita sekusanzwa haubatirani, asi urema hwekurarama neusope. Mukaroorana mose makadaro, idi munobara vana vane husope. Ndo chekutanga. Asi kwete vese. Hongu kwete vese, asi munokwanisa kubarana vakadaro. Isusu tinokurudzira, ina handikurudzire kuti ngatidananei pachedu, nekuti kunze uko kune vamwe vasina husope vanototida senge inini ndinotodiwa ndo ndakawanikwa. Asi ndakawanikwa hangu padhimandi. Aiwa, asi ndakazowanikwa samanjenjenje kudai. Saka ndoda kutaura kuti hongu machallenges aripo, takafesana nemachallenges akawanda ekuti ma-in-laws vana vamwene ndivo vanenge vasina kuziva kwakanyanya, nekuti zvezvinzi zveshuwa washinga kutora munhu akadai sokunge usiri munhu, sekunge usiri chinhu, zviri zvinhu zvinorwadza, nekuti amwe mashoko anozotaurika ndiwo mashoko anorwadza, zvobva zvaita kunge munhu anenge chinozoitika ndechekuti sezvataurwa nasisi vangu Florence, vasikana isusu tinenge takuzonotsvaga rudo nenzira dzisiridzo. Zvisiri izvo, nekuti uya anenge achikuda, influence yaanenge achiwana kubva kumba nekushamwari ndo inoita kuti azokusiya, asi iye pachake anenge ane rudo rwechokwadi rwekukuda. Saka ini ndoda kutaura kuti ndichikurudzira vana amai vedu kumba uko, zvinobvira kumba. Whether une mwana ane hurema kana asina hurema, hakuna musha usina hurema. Ngatigamuchirei. Mwana wedu akauya neasingaoni kana asinganzwi kana akaita sei, ngatigamuchirei. Zvakafanana nemunhu anoda mudzimai ane vana vake omwana. Iwe munhu wacho ari kumuda ari mukomana, amai vacho vanotanga kuti wadirei mvana. Zvinhu zvakatoipa, nekuti iye zvaanenge akadira munhu wake hamuzvizivi. Saka nyaya dzekudanana ndinokurudzira ana amai nana baba vedu tisapindire, asi tipindire nenzira dzakanaka dzekuvakiridza nekukurudzira zvinhu zvakanaka. Ndatenda. Mashoko makukutu 9. Munoziva kana vana vedu votaura zvakanaka zvekutitsura, dzimwe nguva zvinotonyadzisa. Iyemi vatiri kutandadzana nawo, vangani vamakadzingira vana vavo, vangani vamakadzingira parudo kuti haungamuroore nekuti akazodai, haungamuroore akazodai. Isusu tiri kuti munhu mananga chenga wose, hapana irisina mudzi. Vamwe vakaramba varoora vakuvachengeta nhasi, nekuti kana Mwari voita kuda kwavo vanhu vofa voenda kwaMutsiganebwe, unosara neuye wawaimboti akashata. Nhasi ndiye ari kukuchengeta, hauchanyara here zvino? Pada ndiye atosumukira kupfuura vamwe, kunyanga akasasumukira munhu, regai moyo. Ivo vanodanana vacho regai tikuudzei kuti kana wada idane moyo, kwete kuudzwa nahanzvadzi yako kuti munomudirei. Isusu vanhu vatisingade kuti mhuri dzikurudzire vanhu vane ubhinya. Mhuri ingarambe kuti yowe unofuma wafa iwe, ukaroorwa nemunhu anorova, ukaroorwa nemunhu anotukirira, ukaroorwa izvozvo ndo zvingakanganise mhuri. Asi kana kuri urema hunokanganisei? Ndouya pana mukoma Lincoln. Master Mai Chisamba. Mabasa muri kuwaona. Ndakaroora. Mabasa muri kuwaona here. Muchataura zvenyu zvekuroora, asi ndoda kuti panyaya yenyaya muchakurukura muchazotaura futi zvekuti mabasa muri kuwaona here. Changai mambotudza zvekuroora kwenyu. Taurai zvenyu zvekuroora kwenyu. Ini ndakaroora, ndine vana vaviri. But ndakaona kuti muchavaomberera kamaoko naye. Asi mune jealousy here, mune godo here. Taurai yenyu mukoma. Ndakaroora mudzimai wangu ari deaf. Ndakaona kuti zviri nyore kuti ini ndiri deaf ndiroorewo umwe ari deaf. Zvinoita kuti communication iite nyore. Ndipamusana pekuti mukaroorana umwe anonzwa umwe asinganzwi, panoita abuse. Toti mazono nekuuya kumafoni uku, kana toti une mukadzi anonzwa, iwe murume uri deaf, anotaura nazveni mamaboyfriends pafoni, iwe urimo. Asi mune shanje here? Itori abuse inenge ichiitika. Handiti? Mune shanje here imi? So inini nemudzimai wangu tinodanana moto chaizvo. Handitika. Ko vana vanoita sei? Vana vanonzwa handiti? Saka kana muine vana vanonzwa vanotaura, munovabatsirana navo sei? Vanhu vazhinji vanofunga kuti vanhu vane
disability vakaroorana vega vanofungidza kuti maybe vana vedu vanoitawo futi chinyi disapoti, but hazisiri izvo. Isu tine vana vaviri vese vanonzwa, vanototaura, vanototraya kuitawo sign language mazuva ano vari kudzidzira nekuti vachiri vadiki, asi nekwende kunguva vanenge vava kugona kudini kucommunicata nevabereki vachitotiitirawo mainterpretawo futi isusu vana vedu. Mashoko makukutu nai. Vachazoyavo tiudza kanyaya dzemabasa. Ngatisangane muchikamu chinotevera.